Siri Jesus, wakani pole santiano wa izoniona. Aya Siri Jesus, wakani pole santiano wa izoniona. Aya Siri Jesus, wakani pole santiano wa izoniona. Aya Siri Jesus, wakani pole santiano wa izoniona.
pamakiwe shuga makambo mira iyi. Numbers chapter number 11 angirai pa 7 mwana umboverenga bhaibheri rake angonozva kuti vari kuparira kunononga chii. Mana yakanga yakafanana nembeu dzekorenderi yakanga yakaita sebhadharo. Vanhu vaipararira kundoinhonga. Vakauya pamakuyo kana kuiswa mumaturi nokuibika muhari nokuita zvingwa zviduku nayo. Kana yodyiwa yakaita sezvingwa zvakabikwa namafuta. 9 Verse 9. Kana dova richiwira pamisasa usiku, mana yakawawo pamwe chete naro. Hallelujah. Verengai yedu yemazuva ese. Isaiah chapter number 43, 18 and 19. Kana paina ane rimwe bhaibheri angovabatira se 1 Corinthians 2:9. Verse 18. Musarangarira zvinhu zvapfuura, musafunga zvekare. Tarirai ndichaita chinhu chitsva chobuda zvino, hamungachizivi here? Amen. 1 Corinthians chapter number 1, 1 Corinthians chapter number 2 verse 9. Asi sezvakanyorwa zvichinzi, izvo zvisina kuonekwa neziso kana kunzwikwa nenzeve nezvisina kupinda mumwoyo womunhu, ndizvo Mwari zvaakagadzirira vanomuda. Dzokororai panonzi ndizvo Mwari zvaakagadzirira vanomuda. Mwari varopafadze kuverengwa kweevhangeri nemuverengi veshoko. Mwari vakuitirei zvakanaka. We may all be seated. Vanoridza, you can also sit there or sit where you sit but close by. Mangwanani ano ndoda kutaura nenyaya inonzi current kana kuti season. Upenyu hwatinorarama panyika ino une chinhu chinonzi maphases eupenyu anouya. Kana uchiropafadzwa naMwari, kana Mwari vachikuitira zvinhu, anoshandisa vamwe vanhu kukuitira zvinhu. Pane vanhu vakadya mana, vazhinji vaisanzwisisa zvemana, but mana yakakumbirwa nemurume anonzi Moses. Ndiye akaudza vanhu kuti mana inodonha manheru, kana mamuka makuseni monhonga, kana dova rikapera yainyungudika haichawanikwa. Asi nyaya yandoda kutaura nayo ndeyekuti pane chinhu chinonzi wave, kana chinhu chinonzi current, kana chinhu chinonzi situation, kana chinhu chinonzi opportunity. Mwari vachikusika iwewe, vakagara vagadzira vamwe varume nevakadzi vakamirira kuzotaura mimwe mwaka yaunofanira kurarama mairi. Zvoreva kuti panguva yaJesu pane vakaona zvaiitwa naJesu, panguva yaElijah pane vakaona zvaiitwa naElijah zvisina kuzoitwa panguva yaJesu. Panguva yaElisha pane vakaona zvaElisha zvisina kudzokororwa naEriya, asina kudzokorora zvaEriya. Mwari vachikusika. Ndoda kutaura nenyaya yetheme yatikufamba nayo ndichiti catch the fire, take the fire, accept it. Munoziva pakauya ndaichizvifunga ndikati chinhu chinonzwisiswa nevanhu inyaya yemabhakosi mapemiti aya. Paakadaidzirwa vanhu vakati muda kubatwa modzoserwa kuZimbabwe, mobva manoiswa mugumakumba, vanhu vakatora mapemiti aya vakava navo, vamwe vanga vari muno vakasatora. Why? Mwari vanogona kushandisa a national president to bless you by making a declaration of a season that is in line with you. Mwari vanogona kushandisa mfundisi wako, Mwari vanogona kushandisa bosi wekubasa kuisa internal advert but ichiteera munhu mumwe chete. Asi iwewe semushandi haugoni kufuma vakaisa board rekuti I want a new post to be promoted, but Mwari vane vanhu vavanoshandisa. Ndotombodzokora kuti mana Mwari vanoti pa every generation vane zvavanotaura. Pandiri kutaura nyaya yenew season, God cannot speak to me
and stop having without people that must get in the new season. Every prophecy chiburuka ine vanhu vairi kufanira kuibata, but nyaya yekugona kufamba muwave ine chekuita nekugamuchira wave yacho. Amen and amen. Ndoda kumbobatsira mwe munhu kuti hakuna munhu anoitirwa anopasa subject yaakavenga teacher. The first primary goal of passing school is to like the teachers, and you like school, then you also pass the school. But if you don't like the teacher, you develop a negative attitude, and that attitude, no matter how intelligent you are, you may not go far. Atiri kupedza takapedza kufasta last week, vamwe vari kupedza nhasi. Ndine chimwe chinhu chandoda kuti unzwisise kuti theme yatiri kutaura nezvayo sei ndaenda panonzi mana. Ndakachida kukuratidza kuti vakadya mana haina kuzodzokazve. Yakangodhiklewa naMozisi murenje akati kwauya mana, vanhu vaida mana vakadya. Zvoreva kuti pamwaka wedu hatisi kuzodzokera mumana. Even tikaiverenga tikainzwisisa, Mwari havasi kudzikisa mana, but vane a new declaration inofambirana nesu yavachaita pamwaka wedu inoreplace mana. Why themes come and go? Ndoda kupai testimony tichipinda Kempton Park. Pastor Munemo vaiparidza vachiti bata imba yako, tenga imba yako, tenga motikari, mudzimai ngaadhiraivhe. By then vanhu vazhinji vaisada vakatiza because paitorwa mari. Kwete matorero atinoita mari aya, kwaitorwa mari. Kwaitorwa mari, ndinorangarira paitengwa chechi ye5 million, kwakatorwa mari mumunhu. Munhu akabuda mari. Taizoti ukaenda kuchechi wine 100, even iri yemasweets kana yevana unoisiya ikoko, because vaita make sure kuti hakuna anopinda pageti nemari akabuda nayo. But kune vamwe vakaremerwa nemwaka iwoyo vakabuda machechi nanhasi vanoroja. Koita vamwe vakaremerwa nemwaka iwoyo vakagara mukurwadziwa imomo vakazoita zvibereko. Hakuna theme inouya isingashandi muupenyu hwako. Chinoda kuti uite is accept it. Pamwaka watiri kufamba nezvavo, pasizeni ino patiri kupedza extra mile, takapedza kutsanya last week, tiri kuenda kumadzimai. Ndine mukadzi kana murume vandavinga vandiri kuda kuti accept kuti there is a new season. Ndiri kuda kuti mauri mugamuchire kuti kune mwaka mutsva. Handinei nesituation yako, handinei nemamiriro eupenyu hwako, handinei nezvakaramba kana zvawakagona, but ndiri kuti accept kuti kune mana iri kudzika. Isingasarudzi kuti muri mukadzi here kana murume, muri mucheche here kana mukuru, but pane mwaka waakuburuka pakereke ino wandiri kuti masikati ano pandiri kupedzawo 28 days dzangu, ndiri kutenda kuti kune mwaka mutsva unofanira kugara pamusoro pako irregardless yemamiriro eupenyu. Can I tell you, someone has to speak in your life? Munogona kuramba, but someone has to speak in your life. Pana anofanira kutotaura muupenyu hwako. Mangwanani anondayo kuzotaura pandiri kuti pane mwaka wandiri kuda kuti uburukire muupenyu hwako. Pane chinhu muservice inoyi, ndine a season I want to mark. If it's marked already, I need to confirm it. Muupenyu hwako pane mwaka unofanira kutanga. Pane zvinhu zvausina kumbobata 2018, zvausina kubata 2019, zvinofanira kuuya muupenyu hwako. Pane munhu anofanira kugona kugamuchira kuti muranda waMwari ati kune new season. Isaiah oti tarira ndaakuita chinhu chitsva. Ndiri kuti iwe baiti tarira ndaakuita chinhu chitsva, aireva kuti vakanga vakatapwa vari muBhabhironi vaakubudikwa kugara muBhabhironi vachikohwa vachidya. Bhabhironi rakanga riri renje. Ndopaiti ndaakuisa nzizi murenje kuti murime nekukohwa muri murenje, nemhou dzainetsa nezvikara zvainetsa ndaakuzvinyararidza kuti iwewe Israeri ugare zvakanaka. Ini ndauya ndikati Mwari vaakuitawo chinhu chitsva pamwaka yedu. Isa hatisi mugwenga, hatisi kutsvaga mvura yekumwa tinayo
mapombi matepe edu ari kurana mvura, but muupenyu hwedu pane zvimwe zvakaoma zvisati zvanzwa Ishe, zvisati zvagoneka. Ndozvandiri kuti taakuenda pamwaka mutsva zvisina kumbonzikwa nenzeve kudzinza renyu, zvisina kunzikwa nekuonekwa nemeso kudzinza renyu, zvisati zvafungwa. Ndaakuzvidaidzira upenyu hwako. Tarira, ndaakuita chinhu chitsva. Chinhu chinokanganisa vanhu kutenda, chinhu chinokanganisa vanhu kutenda. Pandiri kuti chinhu chitsva, pane chinhu wani chandakadzidza muupenyu. Zvimwe zvinhu zvinoitika straight forward, zvimwe zvinhu zvinoita miraculously, zvimwe zvinhu zvinoitika by accident. Can I repeat this? Zvimwe zvinhu zvinoitika by circumstances, circumstantial decision, yekuti wakangoona wapo. Mangwana nano ndine nyasha dzandoda kutaura. Kana wakaoma musoro usinganzwisisi, ndine nyasha dzandakuda kutaura nezvadzo. Uchapinda mumwaka mutsva by accident, unozomuka waakuseri, uchapinda nechadzimira. Pane chadzimira chenyasha chinofanira kukubata, womuka waakuseri. Do you know kuti kune vamwe vanhu vasingafe vakatenda, vanotoenda by force, by ginya, by faith they can't go. Munotaura kuti pane zvandakutonzwa so, kune varume vasinganamati. Vane varume vasinganamati ndakuvingai masikati ano, mangwanani ano, ndiri kuti iyeye munhu ngaachitanga kunamata by accident. Either anorwara, kana achaomerwa, kana anopererwa nebasa, handizivi zvichaitika kwaari. But mangwanani ano ndiri kuti mwaka mutsva kumba kwako unouya sei, musharukwa ndiye anoziva. Wagarisa penguva yakareba, ndati mangwana nayo ndauya kunodeclare kuti kune mana iri kudzika, but yakasiyana nemana yevaIsraeri. Imana yemwaka wedu, zvinhu zvesizeni yedu, zvinhu zvinoenderana nesu. Do you know kuti I am here being pastoring in South Africa, not because ndakaplana kuuya kuzoitira mufundisi kuZimbabwe, kuno kuSouth Africa. Ndakauya kuno tabvumirana namai mufundisi kuti ndikanotenga dark and lovely netumwe tunhu twekutengesa baba vangu vashaya, mari yepfuma tavigisa baba. Ndikati ndikakutumidzira uchitengesa, ndichitenga magumbezi tichitengesa, by December toroora na mari yedu inenge yakwana. Kwakutoonekana namai zvakanaka, sisi kutondiperekedza kuenda kubhazi, ndichiti magumbezi anouya, don't worry, ndine kamwe kamari kananga ndinako. Pandakangosvika muRandburg, ndikapinda ndikaona chingwa chichita 360 chiya chiri unsliced 2008 August. Ndichipinda imomo ndikanzwa kamhepo kari kufefetera, ndikati kwamutare handichadzokera. Munodzoka rini ndichiri kumboona, munodzoka rini ndichiri kumboona. Zvoreva kuti what I came for is not what I am doing. Zvoreva kuti kumwe kuronga kwaMwari hakude kuti unzwisise, kunoda kuti utende kuti ndichadya zvakakora zvenyika, ndinopinda mumwaka mutsva, ivo Mwari ngavaone yekutamba. Because pane pamwe pacho pekuti tikashandisa kutenda nechikoro nezviripo, unoona kuti mwaka mutsva uendeke. Can I repeat this? Pane mamwe ma-accidents anoitika muupenyu. Ndine vamwe vari munhu vakarorana se-accident, but imba yatozara. But hatisi kurega kukudaidzai kuti maichandidzura. Whether makadanana zviri direct or zviri kuseri, but tisisene mutiri kudaidzira. Kune vari munhu vatotaura kuti but muchindoenda ndakazororana naye sei. But muri pano. Ndo zvinoita Mwari kana akuda kuita zvimwe zvinhu, haamirire kuronga kwevanhu kana kufunga kwevanhu. Mwaka mutsva pachechi panapa, ndiri kudeclare by ginya, by force, by thunder, unoyambuka chete. Why? Ndiri kutenda kuti ukasazvironga, Jehovha unokurongera, ukasazvida, Jehovha unokuitira. Vazhinji venyu vari munhu havana kuuya muno muchitsvaga kutenga dzimba. Vamwe makauya kuzvikoro, vamwe makauya vamwe venyu makatanga muchitengesa. Wozotongoona kuti musharukwa ane zvaaita. Mwari akamboita munana wekuti undinzwe masikati ano, ndiri kuda kuti aite umwe munana wemwaka mutsva. Mwari ambokutendera kurarama munyika yevatorwa. Ndine zvandiri kunzwa. You know, pamwe pacho sevafundisi, people take us for granted kuti ngaadudzire shoko raMwari. Nhasi handina bhedheni yekududzira shoko raMwari, ndine bhedheni rekuudza mumwe munhu kuti pauri ipapo unofanira kuchinja uende kumwaka mutsva. Pauri ipapo,
You see, pane chinhu wani chinondirwadza. Munhu akamwa doro anodhakwa, for sure anodhakwa. Ukaputa mbanje unodhakwa, unoita excitement wotamba. Ukamwa doro unonyatsoona nyika ichitenderera. Uchinzwa kuti I'm the boss, nhamo yapera. Wofuma uri pambedha unorira. But ukanamata Mwari chii chinoitika? Mubvunzo wangu kuti kana tanamata Mwari chii chinoitika? Ndo zvandiri kuda kuti zvizadziswe izvozvo. Kuti kana tanamata Mwari masikati ano, tatsanya 14 days, vamwe vakatsanya 28, ngapave nemwaka mutsva, pave nechinobatika. Ndiri kudeclare mwaka mutsva. Mamhepo ngaanzwe mwaka mutsva. Madhimoni ngaanzwe mwaka mutsva. Urombo ngaunzwe mwaka mutsva. Marriage yako ngainzwe mwaka mutsva. Pane zvandiri kunyatsonzwa nekarendi yandiri kurwa nayo, yandiri kunzwa kuti maybe tinogona kunge tashanyirwa. Nyaya yandiri kutaura nezvayo ine nyaya dzairi kureva. Ndine mumwe munhu wandiri kunyatsonzwa kuti mana yako inofanira kudzika nawo. Season ino inofanira kuva yako. Mwaka uno unofanira kuva vako. Can I tell you this? State president anongomuka mangwana achidaidzira kuti curfew motanga na 11. Hakuna unofamba. Munhu wese otogara mumba. Nhasi ndatouyawo kuzodaidzira sapurezidendi wezvemweya kuupenyu hwako kuti mamhepo ese mwaka mutsva, zvidhoma zvese mwaka mutsva, urombo mwaka mutsva, kushushwa mwaka mutsva, kushorwa mwaka mutsva. Mamhepo anotondinzwa, iwe unganonoka kundinzwa, but zvidhoma zvinondiziva uye zvinondinzwa. Chinhu wani chandisingakahadziki ndechekuti mamhepo anondinzwa. Iwe ungagona kunonoka kundinzwa, but mweya unorwa newe unondinzwa. Ota yakaiswa pamusoro pako iri kuramba mweya mutsva, iri kuramba mwaka mutsva, inotondinzwa masikati wano. Why? Inogara mumweya, ndeye mweya yatonzwa kuti pane moto waakusimuka masikati ano. Ndine umwe mweya wandiri kunzwa unofanira kundinzwa. Vana baba nana mai, Bible rinongoti if two kana one wenyu akangoreva chirevo tikabvumirana, Peter chavasunga panyika chasungwa kudenga. Nhasi ndiri kuda kusunga mweya wenhamo. Mweya wenhamo ngaundinzwe masikati ano. Mweya wezvishoma ngaundinzwe masikati ano. Mweya wezvishoma ngaundinzwe masikati ano. Mari isingatengi ngaindinzwe masikati ano. Vana baba nana mai, hakuna mwaka mutsva unouya uchiramba uri pauri. Uchirara pauri, uchigara pauri. Hakuna mwaka mutsva wakadaro. Jehovha ukarangarira munhu chavanotanga kuchinja chekudya. Wese akarangarirwa naMwari akatanga kuchinjirwa tafura. Pese pavarangarirwa naMwari, chinotanga kuchinjwa naMwari panodanwa munhu itafura. Lazaro chete ndiye akaramba ari Lazaro. Verenga Bhaibheri rese. Akarangarirwa naMwari akaramba ane nhamo ndiLazaro. Handina pandakazoverenga paakanzi paakamuka kuakafa Lazaro akazoita pfuma, but rega kubatwa nemweya waLazaro. Ndine munhu wandoda kutaura naye masikati ano. Pandiri kuti mwaka mutsva, inzwa muropa rako kuti pane chinhu chinofanira kuchinja. Inzwa pavana vako kuti pane chinhu chinofanira kuchinja. Inzwa pamarriage yako kuti pane chinhu chinofanira kuchinja. Inzwa mauri kuti pane chinhu chinofanira kuchinja. Pamwe pacho, you see, people wait for miracles to happen, but sometimes you push miracles to happen. Kune vamwe vakatotanga kutaura, pane zvinhu zvandiri kunzwa. Munoziva chechi yepanapo takaitirwa zvakanaka. Ndine ma-registered accountants, ndine ma-professions akawanda, uye ndine ma-zero grade. Handinawo panapo ma-ungraded, no certificate. Une birth certificate rako? Asi wakanditeerera, handitaura chokwadi, handingotaura zviri paground. Rega kunditarisa. Taura zviri paground. Vamwe vedu birth racho takatotora takura, vamwe vedu nepassport hatina. But ndiri kuti pauri ipapo, palevel yako ipapo, ndine mwaka mutsva vandakuda kuunza pamunhu ane degree. Ndine mwaka wandiri kuda kuunza pagrade 5. Ndine mwaka mutsva wandiri kuunza pagrade 0. Jehovha Mwari ngavakurangarire, vakushandure. Pauri ipapo panosimukika, pauri ipapo panobudika zvitsva zvinotera upenyu hwako. Bhaibheri rinongoti zvisakambonzikwa nenzeve,
kana kurangarirwa nekufungwa nepfungwa kana kuonekwa nemeso, Mwari achaitira vanomuda. Pauri kuda Mwari uri kuitirwei? Pauri kutsvaga Mwari uri kuitirwei? Mangwanani ano uri kuitirwei? Ndiri kurambidza munhu anobuda padho apo asina chaanonoitirwa. Kana wanzwa izwi rangu ngapawanikwe chinoitika. Kana wanzwa ndichitaura ngapawanikwe chinoitika. Ini ndinotenda kuti Mwari vari pakati pedu, uye iwe unotenda kuti Mwari vari pakati pedu. Pauri kuenda kubasa mangwana, ingovhurawo email uone zvitsva. Kana usina email yekuvhura, ipapo pacho paunovhura kana paWhatsApp ingowana zvitsva. Kana pauri kufamba pacho wana kuna asina kana email address, ndiri kushumira kwauri. Ndiri kuti ipapo pauri palevel yako Jehovha ngaukurangarire, pazera rako Jehovha ngaukurangarire. Mwaka mutsva, ndiri murume mukuru handipenge, handingatsanyiri 28 days ndisina kudya breakfast mahara. Ndine wandauya kuzonokwakwanura masikati mangwanani ano. Ndine munhu wandafambira mangwanani ano, wandiri kuti simuka ipapo, let's go. Just say yes inside you. Just say now, Lord, do it. Itai zvamareva kumuranda wenyu. Kune vanhu vandiri kutonzwa sokuti nhasi kunomo munoti ndichitaura swari kuti mufundisi, mamhepo ekumba kwenyu atondinzwa, mweya yezvivanda yenyu yatondinzwa, urwere huri mauri. Ndine vanhu vandiri kuda kuti vaende kumberi. Pananga ndichinyora dhairi rangu, ndine vanhu vandiri kuda kuti vabhadharwe ma1 million. Handisi kuti ndinovawana kupi, but vari muno, kwete matatu, kwete kuti gore rese. Ndiri kungoda vanhu vanotambira ma3 million, ma4 million, one invoice. Umwe munhu arikutoti mufundisi vakutaura vavo vaive madigiri. Chinosimudza vanhu kutenda, chinopa munhu kusimuka kutenda, chinopa munhu kusimuka kutenda, chinopa munhu kugamuchira kutenda. Haisi nyaya yekufunda. Ndosaka Jesu vakaenda kuna Peter, John naJames vakanga vasina kufunda. Bhaibheri rozotaura vamutsa chirema, vafambisa chirema pabeautiful gate. Zvikanzi varume ava tinovaziva, havana kufunda, mavari havana wisdom. Bhaibheri roti hamurangariri here ndo vaifamba naJesu. Pane munhu wandiri kunyatsonzwa kuti makamutsva so. Pane zvinhu munota inini, I don't sit down and think about themes. Gore randichapererwa netheme ndogore randicharega kuita mufundisi. God gives me themes. Mukatarisa mathemes angu haana kufanana nevamwe vafundisi. I craft them. Pamwe pacho akarebesa, pamwe pacho they are not familiar, but ndine munhu wanda kutopinza mwaka mutsva izvezvi. So kana uchitenda ende vamwe vari kuti mufundisi, what do I do to get mumwaka mutsva? Hapana chaunofana kuita, hapana chaunofana kutaura, unofana kutenda. Masituations akakutenderedza ngaatange kunzwa kuti pane zvaakufanira kuitika. Nyasha ngadzidane situation yako, pane chinofana. I tell you, vanhu vazhinji vari kuenda kuNigeria kunotsvaga simba, vamwe vanhu vari kuenda kuCongo kunotsvaga simba, but simba harisi mundege uchienda. Simba riri pakutenda, kutonzwa kuti Jehovha vaakuzviita, kutonzwa kuti ndiro. Vamwe venyu don't need to do anything. Inini ndakakutsanyira 28, iwe waitsanya dzako. Kana wakatsanya 5 Mwari kudzwai. Kana usina umbotsanya uchinzwa izwi rangu Mwari kudzwai. But kana usina umbotsanya one day piwa zvishoma, kana usina chikonzero. Kana usina umbobvira watsanya one day usinga expect, usina chaikunetsa, ndoda kuti ungopiwa zvishoma unless uri muenzi. But vese asi unouwana mwaka wako mutsva, but unenge uri mushoma. Ndini ndadaro. Ndini uya yakambodaidzira akati 14 days munhu wese iwo kadya, saka unopiwawo zvishoma. Mwari vakusiyanise nevakazosvitsa 14, asi wauwana mwaka mutsva nekuti wapfuura nepano. Ndozvo zvinoita mufundisi, ndo zvinoita vafundisi. Bhaibheri shoko ramanoti to them he loved, to them he hated. Iwe teerera. Munhu andikutaura, munoita zvinhu zvandikutaura izvi. Muchaona vanhu vasina mazita panapa, vanhu vasina shape yamakajaira, vari kuti pastor I receive, vari kuenda kuNew World. Kune zvinhu zvandiri kunzwa musikati ano, ndine zvinhu zvandiri kunzwa. Inini chinhu 1 chandakasiyira basa rangu kuzoita mufundisi, haasi maumbwe. Ndine munhu andoda kuti aende kuNew Season mangwa,
Irozva svondo rino uchipinda kubasa, mangwa even usikaende kubasa, ndiri kuti pane zviri kufanira kuitika muupenyu hwako, pane zvaunofanira kubata zvokuti ukazvibvunza unoti is it me, what maybe not, but uriwe. Pane mari isina zera newe yaakuuya kwauri, pane mufaro usina zera newe waakuuya kwauri, kune vanhu vasina zera newe vaakukutera, kune hope dzavakuzorota dzausati wamborota. Ucharota vatumwa vachitaura newe, varoi vachikarabakashanda. Pane zvinhu zvandiri kunzwa ukunomwe munhu ndikuti pane vanhu vachakutsvaga, so kuti I have been looking for you, where were you? Vaine speed yajehu kushandura upenyu hwako mwaka wakwana. Chinhu wane chinondipengesa kutenda, pane mitemo yatiri kuda kutyora pamuri kuenda kumwaka mutsva. Pane mitemo yevanhu yatiri kuda kubhendesa. Akati mvanadzi roorwe tauya nemutemo wedu wakasiyana newevanhu. Vakati vanhu maZimbabweans haaite zvakati, pane mitemo yatiri kuda kugura gore rino kubva 1 January kubva 1 February kusvika 31 December. Pane mitemo yevanhu yatinenge tichigura. Ukaverenga kuvana vaZelofehadhi, Numbers chapter number 27, inototi vakaenda kuguta kutende rekutenda, Numbers chapter number 27 verse 1 to 10, inoti vana vaZelofehadhi vari vasikana pavakaenda kunogogodzera Moses ari muSanhedrin mumeeting nevakuru vechekereke, dai Moses akati ndaakubvunza Mwari, dai Mwari vakaramba vakanyarara vaifanira kutemwa nematombo, but Mwari vanoti vanasikana vaZelofehadhi ngavapiwe munda, kunyange zvakanyorwa pamutemo kuti vasikana havaite munda, but vaZelofehadhi vape munda. Kwete kuvapa munda chete, kana mavapa munda mobva machinja pakanyorwa kuti vasikana vese vane nhaka. Ndine munhu wandauya kuzotaura naye kuti mune mutemo waunofanira kutyora kana waakupfuura nepakaoma. Mvura ngaiende kurudyi, imwe ngaiende kuruboshwe. Tatyora mutemo wenature, topfuura nepakaoma. Mbuya Sara vakatyora mutemo, chipfuva chakanga chasvava chikatanga kuswinya, vakatanga kuzembera Abrahamu, nyasha dzikatanga kuuya. Zvakasvava ngazvimuke, zvakafa ngazvimuke, zvisisina chimiro ngazvimuke. Zvakanzi pamutemo yevanhu zvadarika, ndinozvidzorera panzvimbo. Even uine murume akaoma musoro sei, even achiberekwa mudzidza revanhu 90 vakaoma musoro, ndauya kuzochinja mutemo. Pese pakaitirwa vanhu zvakanaka, Mwari vaingochinja mitemo yavo, kushandurwa kwemitemo. Can I tell you this? Mwari vanoshandura mitemo. KwaIsraeri chaive chivi kuroora mukadzi mutorwa, but Mwari pavakarangarira Israeri, Moses akatoenda neMidianite. Aaron naMiriam kwakuonererwa kuti Moses Mwari unotaura newe, asi nyaya yemukadzi uyu haichatiitira zvakanaka. Mwari kwakurova Miriam nemaperembudzi, kwakufa. Aaron anga akapfeka ephod, aisaurayika akapfeka chipriesthood, paakachikumura ndo pavakafira. Can I repeat this? Pane zvaakuitika kubasa kwako, kana paine munhu akagara pauri achiti muZimbabweni ndaakumutera nemaperembudzi, ndaakumutera nesimba raMwari, ndine vanhu vandiri kubvisa mumaofisi nekuda kwezita rako, ndine mitemo yataakutyora nekuda kwezita rako, tine zvakanyorwa zvataakubvisa nekuda kwezita rako. Why wapinda munew season? Munhu wandinotaura naye so arikuti akanditarisa so vati mufundisi muri kuti chii. Unoziva here kuti Vashiti akatorerwa murume kwete naSatani naMwari kupiwa mweya wemanyawi kuti Esther agare. Kune vamwe vakadzi vari muno masingle mothers, kune varume vari kutambiswa kunzoku vanoda Mwari vakaroora mapenzi. Ndakuvada pachechi pangu, mapenzi ane varume ngaatidzosere varume, tipe vanhu kwavo varume nezita raJesu. Kana vasvotwa rutsa, ndine varume vandakuda pano. Kana iwe uri momo uri sasika muri kutorerwa murume manje so
hanzi ndokuparidza here, handizi ndakaitanga, yakatotangwa namudhara kuti taakuda murume uyu timupe Esta vaIsraeri vararame kune varume vane tunhu twavo vari kutambiswa nenzenza. Jehovha ndipeiwo panzvimbo ino, ndine vanasikana vakadzikama vandakuda kupinza mumba. Benzi rinoti ndiri kuwacha musi weSande, ndiri kuaina musi weSande, murume achiuya ega, ini ndinari singwa ari kuuya ega. Ngazvidhumane, Jehovha vakudzwe pakereke. Munhu ati mufundisi ndokuparidza, ndokutoparidza so. Ukatambisa maresources anotorwa, bvunzai Sauro paakapira achikanganwa kuti pane muprofita, Mwari vanoti mweya wake wakabva ukaenda pana David. Pane mweya iri kutambiswa yandakuda. Pamwe akamutsa unoyu, akamira panzira yedu ngaavhure, akabata zvinhu zvedu ngaareke, kunyange zvakanyorwa pasi kuti ndezvake, nekuda kwekuti taakupinda mumwe akamutsa, tinozvida. Jesu anototaura, wotenda munosunungura mbongoro. Varidzi vayo vakakubvunzai kuti munoidini, moti Ishe wati unoida. Pane mabasa andakudzinga vanhu kuti papinde vana vangu. Wai Ishe unoada, ndine chegumi chandakuda kuno. Pane asina basa anobvisa, poita akagara ipapa anodya. Ngachiuye kuno. Kana mune ane zvikwambo ngazviuye kumba kwangu, ndozvicheresa mvura. Vakapinda mabasa vaya vane zvikwambo, vanoti handibvi ndine chikwambo, ngachiuye kumba kwangu. Chikangoyamba kwangu chinoruruka naiye vacho achichamuchengeta. Ini ndakasimba musana, inini ndakasimba musana, kusimba chako chako. Kana ndakamira panapa even zvikwambo zvekumba kwenyu kana uchinyatsoda kuziva kuti murume uyu akasimba musana, zvitume kumba kwenu. Inini one ari ega ndozvimiririra, ndiri one, naJehovha wakandidana, handina kuenda kubasa. Pane akandidana akati uya kuno. Saka kana uri muno wasvotwa nezvandiri kuita, enda kunganga yako ndikupukutei muri vaviri. Ndinovimba nemusharukwa, nyasha dzekutaura mabhodzo, nyasha dzekudzura zvakadyarwa. Hakuna chinyowani chauchawana, especially kana uri musikana ane 39. Hakuna jara uchawana. Pane kwatinofanira kutoriwana. Ako ndiri kunyepa here. Pane kwatinofanira kutoriwana jairo. Ende pamwe rinotoziva akadzi, but toda kutoriwana, totoriita temu, toridzidzisa kunamata nekuridza keyboard, roimba riri pano, Mwari muri, richiti ndakambohura inini Mwari, riri pano rakagara pasaidi pako. Jehovha ngavatipe nyasha dzavanopa vanovada. Esta kunaamukira Modhekaya, Esta waakuenda pamberi peguta. Unoita mambokazi. Kune vanhu vanofanira kusimudzwa. Usanzwire CEO wako kana achidzingwa. Pane zvataurwa naPastor Jiriji. Usanzwire bosi wako tsitsi kana akunzingwa. Vane misikanzwa kumabasa, ngavadzingwe nhasi chai. I'm praying for my boss to retain his job. Une mamhepo Pastor Jiriji vati ngaabai. Kana abaya panogara iwewe. Can I repeat? Panogara iwewe. Kuno munhu andokutaura naye swaro. Pese pauri kuenda so, pane zvinhu zvevanhu zvakuya kupenywa. Iwe mari tori nevanhu, hakuna mari iri mubhengi isina munhu. Toda ngoibvisa kuwaridzi wayo tichiunza kwauri. Hakuna mari mubhengi iri idle, ine vanhu. Toda kutoibvisa ikoko topa iwewe. Iwe wobva wapinda munyusize. Munhu andokutaura naye so, mangwana nano ndinomwe munhu andotaura naye. Masha, pane zvofanira kuitika, pane zvinofanira kutoitika. Pane rimwe dzungu randira kupa vanhu so, kuna vanhu vane dzungu. Ndaudza umwe musikana nemba press team ndikandofarira dzungu rako.
pane rimwe dzungu rinobhadhara ndoranda kukupa paunobuda muno munenge ine dzungu rekumara pese pese nekukwazisa vanhu vese vese nekubata zvese zvese nekutora zvese zvese uchibuda muno Mwari ngavakuitire zvakanaka. Ndambokuudza ndikati nzara yandakanzwa inini pane mwe Friday yandakanzwa nzara so ndichita chimwe chibasa so ndikanyatsonzwa kuti mandiri hamusi handingarumirwe nzara mahara handishandire mahara ndine mahedheni andakubvisa mumaofisi ndine vanhu vaakukupa pfuma vanhu ngavabvotomoke vachikurepafadza ndorandavinga masikati ano unoti mufundisi vari kuparidza ripi vari kuparidza rekuti iwewe every salary must double oro triple oro tenfold. Uya nechegumi chako chete iwewe. Pane nyaya yandiri kurwa nemusharukwa. Pane dhimoni randiri kuda kurwa naro gore rino. Mweya wandicharwa nawo gore rino mweya weurombo. Ndo dhimoni randiri kuda kunyanya kunetsana naro iroro. Nekumwe dhimoni rekugara wega iwe uchifana kugara nemunhu. Munhu wese ngagare nemunhu wake. Even asina mazino tinotenga mamwe. Hakuna munhu anogara ega. Munhu ari kuti zvakaramba kare iwe usabatwe nemweya wekuzvivharira panze. Usazvivharira panze. Varume variko, varume chaiwo, but vamwe vacho vari kuabuse. Kanzwa achiti ndakarambwa, murume wangu akanditiza aiti uyu ndiye akanzi namufundisi ndo wangu. Even ukanzwa ari kuti tiri kurambana, bvunzai kuti munonamata here, akati ini nemukadzi hatinamati, wobva wasiya kuti ndewako. Kana vachinamata siyana nawo, but kana vasinganamati tora uye naye kuno kwandiri nini. Ndine mitemo yevanhu yandoda kugadzirisa. Pane maresources ari kutambiswa atinoda kunyatsosvitsa panzvimbo. Pane munobva atonitarisa kuti but mufundisi wakakwana here. Iwe uchinitarisa unofanira kundopenga. Ndara zvakati paunoticha ipapo ndiri kuda kukonzeresa confusion isingaiti. Kwete yekuti kutanga mangwana vanhu vanenge vachidamburana, iwe tarisa mukana wako avhurika. Mari yacho ichawedzerwa pasalari penyu, ndakatoimirira da kutoishandisa. Munhu utobva andotaura kuti mufundisi kuti pane mari dzamuri kuda kutopiwa mumwaka munoka, ndoda kutodzishandisa, ndakatodzimirira manje. Munhu unobva ati mufundisi uri kuda mari yangu, ndikasada yako ndoda yani, ndoda kutoishandisa. Pane vanhu vandoda kuti atambire ma100, ma120, ma2 million, ma10 million, mari yacho ndakaimirira da kutoishandisa. Hauna unzwa here ndichitaura kuti ndoda kuenda kuEurope kuholiday, waiti ndoenda nei? Iwe wakazvitarisa uri kuti ndiri kuenda nei kuholiday, mari yacho ndoda kutoishandisa. Bata tunhu tuwande, maibasuka mari yacho ndakaimirira. December achikwana ndichienda kuEurope. Uri kuzvinzwa Magunda, ndine mari yandiri kuda pauri. Mwari ngavakupe mari yakawanda. Mainkomba choto ndine mari yandiri kuda, chibasa ichi ngachipere tipiwe riri ndani. Ndine mari dzandiri kuda mwanangu. Kangobvisa chegumi chako 19,000 handatopo. Ende kuenda kuna mtu wase kwachiti varume chimbondoona yava handivatumi. Unozonze baba mudakaenda kuholiday. Baba mati mudakaenda kupi? Pane mari yatakamirira taushandisa mwaka muno. Pane dzimba dzatakatomirira kukinura. Iwo mwaka uno tine madhoa tiri kutoda kukinura manje. Tine mota dzatoda kutodriva manje. Tine kwatinoda kutosvika manje. Iwe neni. Munhu abva anditarisa ati mufundisi nini kudriva. Totaura newe iwewe. Unofanira kudriva, ndinoda kuishandisa mota yacho. Parevival inouya ndoda kutoti mota dzishaye vanhu. Iwe, can I tell you, Bible wrote whatever you ask in my name, I will give it unto you. Saka todziregerere mota dzacho. Vane vanhu vanohedha madepartments vakafanana na Sister Basau. Aripi Joyce andaumaona nani. Ukapedza gore usina mota, chidhilipo chako chinogona kutiza iwe. Unofanira unozati pane pamwe panhu pandakadzidza so, pandakaita mufundisi. Ndakaenda kune vamwe pastor ndikaona vakapfeka kasutu, vakapfeka katai, zvaimecha. Munhu akachena. Kati Mwari ndakudzida nyasha idzodzo.
ndopandakabva ndachinja mashopu ekutenga. Izvozvi ndauta kuchinja shopu yekutenga, ndakukuchinja chekudya, ndakukuchinja pekurara, ndakukuchinja mafungiro. Ndine vakomana here muno nevasikana, ndoda vanhu vanoita tunhu twavo nekukurumidza. Zvinotangira kumission house, vana sister Risa kunditengera mota ine zita. Ndotanga kudrive. Mazuva ano munhu wese ari kutenga mota inodarika 600. Unotanga wauya naye kumba kwangu, ndomboitawo 1 day. Chitorwa mafoto. Kunomwe munhu ari kumoti 600. Ndakaudza maimufundisa. Pane mumwe mwana wandaibatsira kutsvaga mota. Ndakasvika pane kamwe kamusikana kakapfeka trouser rakadyika munoapfeka munoaziva. Aya ane mawindo aya. Vakasvika ndaida kutenga mota yangu, ndaive nebudget yangu isingapfuuri 100. Vakasvika zvikanzi I'm looking for a car papari pa Mercedes Benz. Vakataura type yemota yaida. Handichanyatsoi zita rayo. Zvikanzi how much indandataura yangu. Zvikanzi how much do you want to spend per month? Zvikanzi that car is almost 680. Zvikanzi I want to spend it all now. Hanzi, do you know it's 680? And I don't know the more. Zvikanzi how do you? Zvikanzi yes I know. Do you have it in stock? Zvikanzi we can bring it in for you. Zvikanzi do you know how much you want to spend per month? Because guys are at my push. Kakapfeka zvimawindo pamakuma nekakatopu kasina maoko. Zvikanzi no, I don't want credit. If you can bring it within a week, I will spend the money now. Kuno anonzwa kachirungu akareruka kanoreva kuti yaive muaccount 680 yaaida kusiya ipapo zuva iroro. Ndakafila challenged. Munhu andaitaura naye akabva no, I took your number, I will talk to you. Commission ye less than 100 ka ne commission ye 86 ka nyangwe dai ndiri ndangoti I will talk to you. Now once I have your number brother, I will talk to you. Ndakarwadziwa ndikati munhu uyu anamufundisi here sei ndisini. Ngomba choto nongosvika komwana wangu pagarage ongoti I want to spend it now. Ouya nayo kuti mudhara mota iyi ndomboita hangu zuva rimwe chete. Tenderera ndodzika ndokupa mota yako. Tatobvisa zvikwambo nevaroi tapedza nawo. Pane munhu wandikutaura naye masikati ano. Pamwe pacho haisi nyaya yekufanira, inyaya yekutenda. Pamwe pacho haisi nyaya yezera, inyaya yekutenda. Pamwe pacho haisi kungotedza rwiziso kwaruri kuenda. Iyo zvicarenzi dziri pano dziri kungoti mwaka mutsva. Wave iri pano iri kungoti flow into a new season. Believe in a new season. Vamwe venyu munofanira kutsvagwa so. Pane inonzi main hand. Pane vakamboita HR. Kune vanhu vanobhadharwa kuita inonzi main hand. Kutsvaga certain qualities and certain things. Vanzi tanga tichikutsvaga. Woti ndine bandiri kushanda zvonzi tinokupa mari yako yenotice. Imari. Woti 6 months zvonzi regai tikutsvagirei tikupei. Mova manzi kaka. Nema benefits enyu mova mapiwa. Pane munhu wandoda kutaura naye. Vari kuda kuroorwa ufane kuroorwa zve6 months. Tikutsvaga vanhu vakanonoka. Vanhu vakabijirwa nenguva. Muchisangana nasi wiki rinouya munoyamba kwangu. Mupfuura nekunonzi kuchi kudiske muchita matest nescreening. Kunyanya vaya vati kurei nevaya vakamboganganiswa. Tidzorere pakadyiwa nemuchenje. Muchipedza ipapo in 3 weeks time unenge watomba mako wakutowaridza mbedha. Wanzwa shona endataura semunhu mukuru. Ndatorevesa semunhu mukuru. Chando ngachikuwanei mavaviri. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Mwaka mutsva urege kuuya muna December. Ngauye chando chisati chakwana. Munhu ari kunditarisa sekuti mufundisi varume vacho varipi. Ndakuudza kwekuva vanhu. Vanhu vanogara vachiti Grace Mugabe akatora murume wemunhu. But that lady shopped. Yo. Ndiani asingazivi kuti mai vai vaishopa? Mukadzi uya akashopa. Akashopa zvekushopa zviya. Pamwe pacho munogara makangoti undundu so. Vurai meso. Itai saga. Anoti Mwari tsime ndariona pana handichabvi. Ndine vanhu vandokutaura navo mangwananano. Mwaka mutsva. Pane zvinofanira kuitika. Kuno mumwe munhu kuti iwe kubasa kwaunoshanda. Ndoda kuti vanhu vanorotomoka gore rino. Pane zvinofanira kuitika. Masadaro ari kuwedzerwa kai baba. Ende vamwe vacho vanotambira mari dzishoma ibvai. Chinja basa. Nono vanosifana kusiya basa. Munhu wese anotambira chenji siya basa. Nomwe munhu atoti mufundisi muri kuti kudii. Yandiri kutotaura ikai iri kunzikwa nezvivanda.
iri kunzikwa nezvikwambo, iri kunzikwa nemamaneja, iri kunzikwa nevatumwa, iri kunzikwa nengirozi yekuti pane vaakusimuka. Ranhasi harina kunyanya kuwanda, rinongoti bedzi pinda mumwaka mutsva, iwe ingoti yes. Ibaba munoziva zvimwe zvandainamatira? Ndine vanhu vandiri kunamatira gore rino. Iwo mwaka unoyu indopinzwa, iwe unopinda mwaka mutsva wodzoka kwandiri, indozofamba pamwaka uri pamusoro pako. Wazvinzwa? Ndopinza iwewe indofamba pamusoro pako. Pane vanhu vandoda kuti pamunosvika December kana maakuita Christmas yababa vandipe ma200, vandipe ma400, but kuno mumwe munhu ari kuti kana ndichipa mufundisi ukandipa 400 zvinoreva kuti iwe unosara nezhinji, haundipi yese. Mwari vanokupa wozomedura wondipa, iwe wosara nechimedu chihombe, zvinovobva watondivenga kuti mari yangu yese yakuda kutorwa. Uroshinzwa mulambo, unofanira kundipa mari zvino iwe kuchisara kuine imwe ichifema so akaundi yekuti ukadonedza vanhu vanoti pamwe wekubhengi vakanganisa. Ndandichifunga ndakarara makuseni pandandichiti ndoda kupinza vanhu mwaka mutsva, ndikati Mwari, kana vanhu vakapinda mumwaka mutsva vekutenga masecond hand cars, vakapinda mumwaka mutsva vekutenga tudzori twemba, mwaka wacho hauonekwi, ndisimudzireiwo vanhu vanogona kuzopa testimony. Ndafa ndakura kuti gore ra2021 naPastor Jiriji chakati chakaitika. Ndaneta nevanhu vanoti Mwari wakupara, ndaneta nevanhu vanoti Mwari waReinhard Bongi. Vanhu ngavangoti Mwari vaJiriji zita iri rakanaka, rine chinyasarandi chizambieni nechizimbabweni harina kujairika. Enda unobvunza kana ugugula unoti unowana here pakanzi Jiriji, hariwaniki muvhokabulari, harizikanwi unzi chihindu, chigiriki, rakangodai zita iroro. Iwe wakamborinzwa? Vamwe vanozoda urirerutsa kuti Jiriji kuti ite unge shona. Aiwa, ronzi Jiriji rine chikarati, rine chinyasarandi, rine chimozambikeni, rinazvo zvese. Ndo zita riri kufanira kunyorwa pamabhuks iri kuti gore rakati mvananhingi yakaroorwa $40,000 kuZimbabwe ichibuda mumaoko avaJiriji. Baba vako ngavanditende, hanzvadzi dzako ngadzibude paurombo. No munhu uti akanditarisa hanzi pastor wada kuti zita rao rinyorwe pasi. RaPaul rakanyorwa wani, raJames rakanyorwa wani, raPeter rakanyorwa wani, vachidaidzira Jesu mumwe chete. Neni ndiri kudaidza Jesu mumwe chete. Pane vanhu vanofanira kupinda mumabook of records panapa. Pane vanhu vanoda kuririsa mangwanani ano, ndada kutopedza, so pane vanhu vanoda kuririsa. So pane mumwe munamati wangu usati wapindurwa, ndikutsvaka zvimwe zvimaminista zvinohurawo kuzvishandisa mari zviuye zvirore. Ndine vana vangu vari panapa wandoda kuti varoorwe nevanhu ivavo, ende kana arora hadzokorori futi tinomuroya nemazwi. Alright, mudzimai wese ane murume asinganamati kana asinganamati zvaunoda, ngatisangane kumusangano neSeed. Nendiriko kumusangano kubva Friday na4 nendatokumirira kusvika Sunday makuseni, ndiri muspare room yangu ndega. Kana usingadi kupinda unoslipa envelope yako pasi. Murume wako anofanira kutera, kana achiputa mbanje anoputa yekupedzisira svondo rino. Mwaka mutsva kana achimwa doro ngaamwe ake rekupedzisira svondo rino. Hatisi kumurambidza. Mumwe munhu ati mufundisi zvinogoneka here? Ndati mwaka mutsva, ndiri kudzokorora mwaka mutsva. Bhaibheri rati tarira ndaakuita chinhu chitsva chiri kuitika muupenyu hwako iwewe. Mwari verugare ngavave pakati pedu. Chandoda kuti uite mangwanani ano izvesvo, pane mwaka wauchapinda wausingazivi, but pane mwaka waunofanira kupinda uchiziva. Can I repeat this? Pane confusion yandoda kukonzeresa munzvimbo dzemweya now. Pane zvinhu zvaakuzoitika zvausina kukombrehenda kana kutaura nezvazvo kana kufunga nezvazvo, koita zvinhu zvaunoziva zviri kuitika. Vamwe venyu muchapiwa motikari dzamusira kushandira ungopatika yapakwa, vamwe venyu muchadanwa, vamwe venyu muchaenda kwamuchaenda, vamwe venyu muchaitirwa zvamuchaitirwa, vamwe mucharopafadzwa zvekusvika pakubva panzvimbo ino, vamwe muchasimudzwa masimudzirwa anotyisa.
mira unzwe zvakuitika. Pane mhepo yandakuregedzera izvezvi. Ani nani anoda mwaka mutsva ngaagamuchire. Mweya Mutsvene ndokuzivai muri Mwari. Kana zita renyu rikawimbwa naro munoita. Kana zita renyu rikadanwa munozadzisa. Kana zita renyu rikaridiswa munoita minana. Izvezvi ndinotaura mhepo inopisa burukire pamusoro pekereke. Varume nevakadzi ngavagamuchire mwaka mutsva. 28 days dziya dzekutsanya dzadarika Mwari. Patiri kubuda munota kunotora kudya. Asi ndisati ndatora kudya, ndakukumbira mhepo inopisa yedenga. Mweya wedenga ngauburukire pavarume nevakadzi. Right now, Holy Ghost fire. Zvidhoma zvikwambo ngazvireke. Mwaka mutsva ngauburukire pamusoro pako. Receive. I want you to raise your faith. Even usina chauri kunzwa chinobatika, simudza kutenda. Mwari vakudurura nyasha right now nezita raJesu. Baba, ndinotaura mwaka mutsva kubva kudho kusvika kuno. Mhepo yedenga ngaibate vana, mabasa ngaaburuke, michato ngaiburuke, utano ngauburuke, urombo ngauende nezita raJesu. Ani nani anonzwa mangwanani ano ndanzwe nyasha. Mweya yese yetsvina ngaichirega. Mweya yese yeconfusion ngaichirega. Kuburuke confusion yedenga yakaburuka pa First Church yekuti vakataura nendimi dzavasingazive, vakapiwa simba ravasingazive. Simba iroro ngariburuke mangwanani ano. Ndinoburutsa nyasha pakereke, ndinoburutsa kuzodza pakereke pamusoro pevarume nevakadzi. Izvezvi every altar that was set against them ngaiparadzwe. Mweya yese inorwa navo ngaiparadzwe. Mweya yese yanga yakabata pfuma ngaiparadzwe. Baba, semuranda wenyu ndaburutsa nyasha ngadziburukire pavarume nevakadzi. Mamarriages achinjwe, asipo avepo, pfuma ivepo, utano uvepo, mfaro uvepo, minana ngaitendere. Mitemo yese yevanhu nemitemo yenature ngaitange kuchinja. Nyasha dzamakapa vana vaZelofehadi ndakudziburutsa pamusoro pekereke dzekuti vaisafanira kuva nenhaka. Pane vari muno vakanzi vabate mari, ndakuchinja mutemo. Vakanzi vagari mumba, ndakuchinja mutemo. Vakanzi vaite mabasa, ndakuchinja mutemo. Vakanzi vabate vana, ndakuchinja mutemo. Vakanzi vatungamirire makambanizi, ndakuchinja mutemo. Vane makambanizi avo Mwari ngatange kuzadzwa nenyasha. Vasina ngavave navo muzita nemuropa ramambo Jesu. We worship you. Chechi yese daidzirai, I receive